Dzavo, Dzavo. Hello people, hello everyone. Salibona Magali Muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Kuberekwa DJ Spark Zimbabwe. Ndiri pa chivhiti chiri health, chivhiti zvisina maside effect chatonotsvagiridza nekuongorora nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika matuma ose enyika. Muzuva ranhasi ndakwanisa kuti ndisangane naGogo Chidovi pachataura nawo zvinhu zvakawandisa sezvo zvinoda kuzikanwa nemhuri yeZimbabwe pamusoro pawo. Saka ndawanza zvangu kutaura nguva yakawanda ndichaisira kuna Gogo vachitsanangura nekuzivisa vanhu kuti vakakurira kupi, vanozvifambisa sei panyaya dzekurapa, upenyu hwavo hwakatanga sei. Saka ndapedza nguva yakawandisa Gogo nokukokotedzai muchirongwa chedu paZim Reality ITV. Aiwa, tese tinokorokotedzana nokuti makadii muri yeZimbabwe. Inini ndinoitwa Gogo Chidovi. Gogo Chidovi ndokwandakaroorwa. Ndakaroorwa kwaZvimba nemurume wangu kwaChidovi. Ini ndakaberekerwa kwaMutoko kwaDanda. Tikazotama nevabereki vedu tikaenda kuMaramba kuPfungwe kuna Guyu. Kunova ndokumusha kwevabereki vangu. Right. Aiwa, ndofunga muri yeZimbabwe muri kuzvinzwa kuti ava vakaberekerwa kwaDanda. Nditete wangu ndinovaziya zvekudaro. Zvekurevesa chaizvo. Tete ndinonzwa nyaya dzakawanda dzinenge dzichitaurwa pamusoro penyu. Vamwe vanotaura nemaonero avo vanenge vachiitawo. Vamwe vanototi ukati tete wako dzirimo here, wakakwana zvakanaka. Mungaudzwa muri yeZimbabwe kuti chii chinenge chichimboitika tete? Zvakanaka. Mukati muupenyu hwangu muzukuru ndinyatse kukutaurira. Kurarama kwandakaita chokutanga chinoitika ndechekuti dai vanhu tagona kuongorora kukura kwevana vedu. Ndiri kutaura kudaro pamusana pekuti ndichiberekwa ndingangoti kubva pa9 years zvichienda mberi ndisinganzwisisike mumhuri. Kana iye nekukura kwandakatoita ndakatokura ndichingoti handifungoti ndiri mwana womumhuri umu. Baba vangu naamai vangu havasi kunyatsonditsanangurira kuti ndiri mwana waani chaiye nemakuriro andaita. Saka indaiona kunge zvingandinakire ndaiwanza kufarira kuenda kumachechisi. Pandaienda kumachechi ndainzwa ndichinzi pane mweya wechirume uri pauri. Ndaingotatarikawo ndichingodaro. Kukura kwangu ndine 14 years bandarodzwa kunzi ndiroorese Hanzvadzi komana mukuru mumba medu akanga kuda kutorerwa mukadzi wake. Handina kukugara kumurume kuya bandabva upenyu hwangu hwaisangonzwisisika. Ndikamboroorwa futi pamwe pachona bandabva zvazvisingapedzi. Handaimbonzwisa kuti chii chiri kunyanya kuitika. Asi chandaidaro ndaiti kutatarika kwese kwandaingoita ndaitatarika ndichienda kudzichechi. Asi chaingotaurika ndichocho chokunzi pane mweya uri pandiri. Ndakazoti ndagara mukurarama kwangu mukufamba kwerwendo kwandaita ndaingoti ndikaenda pano ndashanda handina kuenda kuchikoro. Asi vamwe vangu takaberekwa tiri 5. Vamwe vangu wakaenda kuchikoro wese vari 4. Ini ndisina kuendeswa kuchikoro. Asi kakurarama kangu ndanga ndisingatadze mabasa emaoko. Uhausigero ndo hwaiwa mandiri. Kuzosvika pandakaendawo ndichinoshanda ndichitaura nhamo dzangu kuti ndinongotatarikawo sechistreet kids. Ndo pandakazotoreswa chitupa chandinacho handitorina bheti. Chakangowo chitupa chokuti tikwanise kuzoziva kuti kana ukatirwarira tinokuendesa kupi, uri mwana wokwani. Ndo chitupa chandinacho. Ndagara kudaro ndichisenza kudaro. Ndo pandakawana murume anonzi Chidovi, Peter Chidovi uyu. Peter ndo zvatinoti zvandambotaura zvekuti muchiwanhu ngatitarisisei kuti zvii zvinenge zvichiitika mumhuri yenu. Ende pakuzoti ndisvika pakuroorwa nemurume uyu ndakanga ndakushanda pavarungu but handina kuenda kuchikoro. Anotonzi maforeigners aya vanoda vakadzidza chaivo. Asi inini ndaigona kuwashandira vanhu iwavo. Kusvika ndakutoratidza kuti ndaane mari ndakudai. Ndakatanga upenyu hwokuenda kumusha ndichiri kufambidzana nevabereki. Ndikatanga kuchengeta musha wese. Pandakachengeta musha wese ndaiwana hembe kuno kuHarare.
tichiri mahouse girl tinobuda mayadhi dzedze ndichiendesa kumusha kuti tengesa itiwane mari. Chokutanga ndakapa mai vangu vakatsvagisa huni nevanhu maruzevha. Kepiri hanzvadzi yangu inondisiyira inini ikati ndipe nditengese hembe hanzvadzi. Ndakaipa ikazaza danga rehuku pano nokuku kuti ndipo kana huku hwani chaiyo yairamba. Baba vangu vakanga vane vakadzi 2. Mukadzi wepiri ndiye akati ndipe ndombonoedzawo kuna mazowe kwawaionga goridhe. Ndobva ndamupa mukadzi wababa uye. Akangotora 1 wiki hembe dzapera. Achibva auya bva anyora tsamba. Akutondipa masaizi. Uyai nehembe dzakadai, uyai nedzakadai. Zveshuwa takatanga kuita basa riya rokuti ini ndichisenza kuno ndichihodha hembe ndichimuendesera. Mai nini pandakaona kuti mai nini vari kuita zvinomusoro ndakaenda kumusha. Ndokuchinokumbira kuna baba wangu kuti inda ndafunga kuti mai nini wachirega zvokuonga. Vangoita basa rokuya kupi? kuHarare. Inini handichakwanisa kuti kubasa kunohodha hembe nokuya kuno kumusha. Zveshuwa takawirirana. Tiri pamusha tese takawirirana. Mai nini wakatanga kupota uchienda kuya kuno kuHarare. Handina kuziva kuti izvi zvagumbura mai vangu nehanzvadzi dzangu dzadziri 2. Zvakavagumbura. Zvavagumbura kudaro pokutanga ndaendesa hembe ndatoenda kubulawayo kunohodha majini aichichichichi. Kutaura kwomwana aiva ne9 years. Vana mai nini nana baba vakaenda kumunda wese nana Amai. Hanzvadzi yangu mukuru ikadzoka ndokuchipaza imba yaamai nini mai mune hembe dzangu dziye dzokutengesa dzidzi. Ndokuchera gomba ndokupfuchira. Chimwana chine 9 years chiye chachiri pasi pohozi chakawanda kuti iza kuenda kumombe. Zvese zvaitwa nehanzvadzi mukuru izvi aizviona. Kuzoti manheru vanhu vaungana vari kutaura nyaya iyi kuti mbatya dzabiwa sechimwana akamunoza chino chingoti zviri kunakidza. Ndopakanza munoti dzabiwa nani hembe hadzina kubiwa handiti mukoma ndowadziisapo. Papi apa kunofukura wanika zveshuwa hembe dziripi? Dziripo. Baba ndokuchibvunza ko wazviitirei? Ende makorokoto tete vakanga varipo watoshanyawo. Ando pakataura kuti zvipi? Pamusha pano tichamboonekwa sevanhu here isisu. Zvese zvaungonzi Miriam inini ndini Miriam. Ndiye akudiwa pamusha papi? Ndosaka tatora hembe dzekuti zvidi zvinyongonorane. Heya aiwa zvakanaka. Hembe dziye ndobva dzadzorerwa. Mai nini ava vachienda kunotengesa hembe dziye kuna mazowe vakadaidzwa nehama yokwamai vangu inini kunzi ini musiyane zvekuenda kuHarare. Vana vamai guru wenyu hamba dzangu 2 dzedzi. Vana vamai guru wenyu vati vachakupondai pamuchamukira kuenda kupi? kuHarare kunopuwa hembe idzi. Mai nini ndopa wakandinyorera tsamba. Ndo nyaya iri kuno. Zvakanaka. Ndakakwira bhazi ndaiwana ofu Sunday ndichidzoka kubva kumusha. Ndobva ndaenda kumusha kuya. Ndobva ndasvika. Saka pandakaburuka taiwanza kuburuka kuma4 kuma5 mabhazi kusvika kwayaita kwedu. Ndakaona baba waripo namai nini waripo nambuya nini waripo. Vanhu 5 vakandichingura nedzando dzangu bva waita 7. Inguva yekurima. Ndakatosvika ndichifunga kuti rugare mafaro. Koime vanhu munodai nguva dzino mese muri kuno pabhava pano mwewa. Ndofunga kuti baba nehanzvadzi dzangu nati kuya kudi kunonowawawa. Awana mai nini zvikanzi vakangotaurawo nyaya dzedzo kungoti haiwa chichi haatauya hedu hanzvadzi dzedze dziripi? Dziripo. Izvi kuuya kwaita mai nini kunana baba kutoya kondichingura komana hanzvadzi dzangu tuidzi dzatotaura kuti asvike kunoda kumupfudza. Waripo pamabhava paipai. Tatorana semhuri hanzvadzi dzebva dzasara. Ndopakanzi nambuya nini zvipi? Kutoyako kutora kutoyako kuchingura kuti wanga usingakusvike kumba. Hanzvadzi dzako dzinoda kukuponda. Aizvi ndadii? Ndiyo nyaya handiti ndiwo wakubata musha ndiwo wangonzi ndiwe muridzi womushaka. Chichi. Zvakanaka tatorana tasvika kumba. Mwari newadzimu wariko. Tasvika kumba vanhu vatandara vaenda mudzimba dzavo. Mai vanotonzi vakaoneka pamba apa mai wokundibereka kuti ndinozonzwa tsitsi muchimuponda ndiripo. Bva wafamba. Wachiziva ndiri kuya nhasi ini mai wachibva wabva pamusha. Wachibva waenda kwavakaenda. Inini manhere apa kuti ndichipinda mumba ndirare ndikati aiwa ndinozononoka. Regai ndichinjanise hembe dzangu ndaitora dzekuno kutaundi ndichiisa kumusha dzokumusha ndichiuya nadzo kupi kuno. Ndo pandakabuditsa mamonaki panze chibage chacha kutosvika muchiuno.
ndopandakabudisa mamonaki panze. Mari yandakanga ndapuwa namai nini noyandakanga ndabva nayo kunoku ndofunga yaitosvika kuma 2000 mari yandakanga ndinayo. Mari yandakatora ndobva ndaisa pamuti vandagara pasi ndaisa uku monaki ndiri kuchinjanisa kuisa kupi uku zvokudai ndakanga ndiri mumba dai ndakafa. Izvi hanzvadzi dzedu dziri muzvibage dziri kundinyangira dziri 2 bvawasvika pandakanga ndakagara bvawasvika undiponda. Akawa Mwari murume wokumaraini akati ndikamirira kuti ndizomukira mangwana makuseni ndinoodha yandoda kupa kuna Miriam handizomubate regai ndiende usiku huno. Ndiye akasvikira ndichipondwa. Idzi hanzvadzi nyaya kutumbura. Amai mwe chete baba mwe chete. Murume uye paakasvika ndopaakasvika kudedzera muraini unoziva zvomaruzevha akasvikira ndiri kupondwa. Pakabuda baba mumba wachinzwa ini ndakupondwa baba wakabva warohwa nehuni tsemuka chese chinobva watofenda wana mai nini wakatiza pamba amai vapo vati ndinozonzwa tsitsi kumponda. Pakazoungana vanhu vauya ava vakomana vakandizviwa ndakanga ndatofenda bva ndizvobva wandisa kuseri kwekicheni pasiri pachivanze papi ipapo. Pakauya vanhu kutsvaga munhu havanganditiri havangandiwani vatora vakomana vavo bva wasunga bva waenda navo handi muruzevha kumapurisa anoiswa mumaruzevha yai ndokumba kwavakaendeswa ikoko. Ini pandakazosara kuye kubva ndapepura pandamuka apo muviri wese ndazviitira tsvina handichatomboziva zvandiri. Ndakangosimuka toti kumadokero ndokwaiva nevanhu ava kumba kwomupurisa uya. Ini ndakaenda nechekumabvazuva kurodhi dzinotoenda kumunda chandaiziva ndochokuti kwaiva nemarukowa. Ndakaenda kusvika kunosvika umu mwapwa mangu mumvura murukowa muya ndokutanga kuchizvigeza ndokuchitanga kunzwa kuti ndinenge ndaraiti. Ndobva kuchienda nenzira dzokumunda dziye kumba kwomupurisa uye kwandiri kunzwa vanhu unouizii. Panguva yandiri kuenda kumba kwemupurisa uyu iya hanzvadzi yangu mukuru ikatobva kumba kuyekwe kuchiuya mandi kuti ochinondipedzisa kumunhu upi kwaandisiya vandiviga kuya apo akatobata pfumo achioniwa achibva pamba apa akaoniwa akabata pfumo rokuya kobaya. Paakazonosvika kuye waoneka hakuna munhu. Ini ndatosvika ukupi kumba uku pandakanopinda mumba muya ndakatosvika kufenda nokuona zvanga zviri baba ropa ikonapo vakangoti radya wakaradzikwa mumba. Ndakasvika paye nokubatikana paye ndobva ndazoti pipo ndobva ndakatini vanhu endai kumba kwai kune mwana wamainini vava nemwana wamainini waichengetwa pamba pedu ipapo baba namai vakafa. Tiendai kumba wana munotora hembe dzangu nemari iri pakati. Vana vakati zvipi kana imba yamainini yatopwanyiwa ende vanga vachitorowana mukoma nemunin'ina kurugira mari apo bhodhini niyakupachurira chivatitsvaga mari pai mbotoona handina. Maiwe wompurisa pamba patiri pai wanosvikirwa vakabva vasvikirwa tiri mumba muya mdzimu wobva wabuda zvikanzi endai pari kutaurwa ndopane mari havana kuiona. Asi zvinhu zvese vaita sei vatora asi mari havana kuidi. Endai pamuti pari kutaurwa zvishiwana wakaenda usiki urikiti kusvika kunoona mari zvishiwa iripo ndobva watora mari vaita sei vauya nayo. Mari iyo ndeyandakazotuma vanhu usiki uchimhanya munotsvagirawo mota titakurwe ina baba vangu tiende kupi kuchipatara. Zvishiwa yakanotsvagwa rori munoziva zvokumaruzevha ameno mberi ndoyakauya yakatitora ndobva taenda kuchipatara kuya. Tasvika kuchipatara kuya baba wakapuwa mubhedha indikapuwa mubhedha nokurohwa kwatakanga taita nehanzvadzi tadaro. Ava vakomana vachibva vasungwa vaiswa kusitokisi. Ini ndobva ndafonera varungu zvisho varungu vakadhiraivha motikari kubva kuno kuHarare kuna 5 Avenue kuenda kwamurehwa hospital. Vakasvika vakandiona ndirimo zvikanzi no isisu hausgeri wedu taakutakura baba taurai mabhiruzi ababa kana kuti mundifonera tozoona kuti tingaite sei pamusoro pani pababa. Baba zvoshuwa vakasara vakabatsirwa muchipatara baba vakagara emonth warimo. Ini ndakauya kunobva ndaiswa kuparere nyatwa
ndakagara futi inenge month 1 week ndichinzi mabhonzo angu adi akapesana. Kana ipapo pandakazombobva kuti ndidzokere kumusha hapano yakwana mazuva ekuti tiri kuenda kukoti. Mai havana kana kuuya, vakauya vakadzi vehanzvadzi dzese. Hanzvadzi dzakanga dzani vakadzi vese. Hanzvadzi dzangu, uyu hanzvadzi yangu mukuru mukadzi wake ndini ndakatoenda kumba kwavo ndichinomutora kuvabereki kuvatizisa. Ndine nyakutomusiyira mari yokuroora mwana upi. Uyu hanzvadzi diki iyi ndiyo nyakutouya kuno kwaHarare sisi ndatizirwa. Ndoda mari yokunodi yokunoroora yokunotitsvakirai kuno. Pari zvino mari yandinayo hanzvadzi kadiki diki. Ochitora nebhasikoro iri unotengesa uwedzere mari yokudi yokuroora. Hanzvadzi dzangu idzo zvese waita waenda. Paendo pakanzi chandakaona ndakaona kuti idhiri rakatambwa nababa. Kuti baba vakati varoora ngatichiendai. Kana masvika mukachemera tete venyu vachakunzwirai tsitsi. Nokuti inini ndichibva ikoko ndakataura kuti baba tsoka yangu ndokutanga nokupedzesera handiuye mumusha menyu. Inini ezvo ndakaroorwa. Ndaroorwa apa ndaroorwa pa mwana handina. Ende ari kundifambirawo kuti aone chikonzero chiri kuita kuti ndisaitewo mwana hapana. Izvo ndini ndikukuchengetai musha wese. Nhasi maakundiponda futi. Chamaakundipondera chi. Saka inini handichauya mukati mechi mumusha. Kana kuri kuuya kwandichaita mukati mumusha baba ndichauya kukuchemai. Kana kuti ndichauya ndichiri chitunha. Kana kuti ndichauya ndine mwana. Zvinhu zvingani izvozvo. Imimi baba makasununguka kuuya kuHarare muchizondiona ini mwana wenyu. Zvakanaka pai ndikutaura nababa tiri kuenda kukoti. Tasvika mukoti nyaya pai zvikanzi wakomana makaroerei zvikanzi ehe hanzvadzi yedu takairowa nokuti inoba kuHarare ichiya ichitengesa kuno kumusha. Baba takazovaroera pamusana pokuti waitendera mwanasikana wavo kuti achipota achiba zvinhu kuHarare achiya kupi kuno. Zvikanzi zvakanaka iyo hanzvadzi ndosaka wakarohwa nehanzvadzi dzako. Wakanzi unoba uri kuba. Ndikati azvishuwa ndobvuma kuti ndikuita sei ndakaba. Sei ndichibvuma kuti ndakaba pautatu hwavo baba nevana vavo vakomana vairi. Chandisingazive pavari mapendi. Asi kubva zvese kusvika pabhutsu ndakaba zveshuwa. Zvavakapfeka zvese ndini ndaiba ndichiwauya ndichiwapa ndichipfeka. Zvikanzi wakaba kupi ndikati zvakanakai. Vandatora kachikwama kangu. Pachikwama ndakatanga kubvisa payslip yangu. Vandawapa ndikati ndokwandotanga kuba. Kepiri vandabvisa marisiti yangu ese kwandaihodha zvinhu ipi izvo ndokwandaiba. Ketatu ndakanga ndakutofambira huka license yangu yekuti ndivhure shopu kuna Mazowe. Vandaisa ndikati ndokwandoita sei ndokwandinoba. Major Street akatanga kubvunza mukuru ndiani. Wakapindura ndi baba. Akati wese vakomana ivava vakuru iye yumudiki. Major Street akabuditsa musodzi. Akati waninyina. Ndozvamungaurayira hanzvadzi here. Munoshanda kupi waninyina wese wari wairi hatishandi. Baba wakati tese hatishande. Tese tinotomire ndo baba ndo amai. Chero kudya chaiko. Hey. Kana sipo kana chii akati kanganwa yedu kutofa nenzara. Izvo zvimwe akakubva kuponda kwawakamuita achiti achauya kumusha. Hakuna chakanaka ava varoora. Kuuya koti watete mati kwatiri. Zvikanzi naMajor Street zvakanaka. Wanin'ina wangu chandakuita ndechekuti 3 years pajeri pano zvamakaita. Ipapo ndakabuditsa musodzi wangu ndikati ndiri kukumbirawo. Pa 3 years dzamachajawa nawo ndino urombo. Vanosvikira vana vese wafa. Nokuti inini wacho gumbo rangu iri avachariona mumusha. Enda hakuna achawana kana ishuga kana kuti isauti kubva kwandiri. Saka ndaikumbira kuti regerai vana vabude vaende. Jeri ravo ndirororo kuti kwavaitarisira kuti ndichavachengeta. Ina handichavadi zvangu. Handichavachengeta. Ende kumusha kwavo handiendi. Handitsike mumusha mavo. Nokuti hapana ari kundibatsirawo rangu dambudziko. Iye zvinova kutondiponda but ndiri ndanjivadi yangu. Ndandichivachengeta. Ngazvigare zvakadaro. Nokuti dai kuri kuti vakatiregerera naamai inini iwawo patakanga takusvika parefu pasina kuromba pasina kudii. Fair. Mai inini waiti wachibva kuno kuHarare
chigaroni kadhibhokisi ramai nini kadhibhokisi raamai vatotonzi takutotambiriswa neuyu akazvara muno mumusha. Saka zvakaitika nini zvimwe zviti zvinhu izvi kana ndisingakanganise kuma70 uko nokuti ndisingazive makore kuti ndakaberekwa rini. Alright. Asi makazombodzokera kubva ipapo pamwe maizvi makazvitaura mukutsamwa makazombodzokeravo here? Kutsamwa kwacho hakuna kupera because pandakadzokera ndiudzewo